when we're talking about ZANU-PF, we are talking of people who make up ZANU-PF, because without people, there is no ZANU-PF. Is that correct? ZANU-PF is a political party. It can be removed through an election. Not We the have that party chance yauri 2028. They are the people. Vanhu vezanu, vanhu vacho vezanu ndo vatiri kuti they are guilty. Saka kana ndakamuona Yes, we have names. They're the enemies of the people. The one who are kuzanu. We have the names. The one who are sitting muzanu. ZANU-PF ndio my enemies of the people. Are we in agreement? Trukut is the enemies of the people. Tikada kudila nevari kuzanu chete tinosirira vamwe. Wambobvuma kuti pasine ZANU-PF pai tikafunga kuti kufamba zvakanaka ikono zvautano. That one tanga tichi-introduce kuti if no, it is about political parties. Sarwaka, you sold out Madzimbabwe Shandu. Even what you need to say, if you say you are a snake. You are a bloody snake. You sold out a brother. You sold out a brother. Yes, sir. Yes, might I say abo. 0.5. Zero hamba here kulende. Zvisi kuhamba baba hanzi mapedza vanhu nezvivhitivhiti hanzi mukupedza vanhu muchingoti vanhu vachisungwa makatarisa. Kwesitoita sewe sandikasoshanda pakufambisa mashoko here. Mashoko achibuda mashoko achipinda ndokuofisi kwedu ikoko. Taura kwa pakaipa shamari hanzi Traore abatwa pakashata. Parikupisa ende mariposa taura Traore abatwa kuHighlands kuHarare uko. Amene aitsvage kuHarare yemuna imboti ari kuexile. Vakomana chanenge vachinyepa futi ndozvimwe zvinonetsa. kuHighlands I don't know. kuHighlands angaenda umbakwani. Handizivi kuti angaenda umbakwani. Aukona chinetika panyaya idzi vakomana vari murevolution nenyaya yenzara. Ende vakomana vakangonzi Traore uyu hatisangane kana kuti nhingi uyu hatisangane pane kamari kandoda kukupa kana pane kadhiri kandoda kusaina newe. Vanhu vanoenda vombo vato ndo mabatirwo avanongoitwa vese ndo mabatirwo acho yaya. Saka kuti pamwe angakwenda kucash out. Ndotanga wamboisirwa kana ka1000 ka. Wogara umbonzi kanga 5 ombati DJ Holly mfesa ari boy anotambika naye. Ombati mari anda kuda kukupai kuti ende manje pamatransfer uyu angotora cash. Ombati ndoita sei handina mari yebhasi ombwanzimira ticket rokwira ndege. Usikazioti wakutoendeswa seko. But apa tinganyanya kuti nyaya yakanyasosungirwa ndechiya. Mukomana anga kunyanyotambira padhuze nechokwadi. Saka vanenge vada kuziva kuti information iyo uri kuiwana kupi zvakamira sei, because uri kuona chinoitika pauyu panonzi pachiya pamafoni paya vakakubata vanotora foni yako voona kuti waitaura nani aikupa information ndiani ndo munhu wavanozoita sei wavanozodhila naye iyeye. Iwo sometimes vanonga vatomborina basa newe zvekutodaro, vanonga vane basa nemunhu ari kukupa chii, ari kukupa information. Ndosaka wainzwa mazuva aya nyoka yemabhunu paakasungwa kuti gamba ako aenda achinomuudza kuti tiudze kuti waishanda nani, anenge atotumwa ipapa achitorwa maweksi achitoita zvebasa. Saka anonga da source kuti munhu information yaari kutaura iri accurate ari kuiwana kupi. Because inini ndandiri kufunga kuti pamwe nyaya yekuprintisa futi matisheti kwageneral ukapaipaya kandikafunga kuti pamwe vari kuti zvavaitaura zvaizvo kuti hanzi tinorova bhoki kuti tione muridzi wabhoki ndiani, kana kuti ndo zvandiri kugaya kuti pamwe vari kutsvaga kuti munhu ari kunyatsoshandiswa nachiwenga wacho ndiani. Aiwa, inga ndakakuudza vanhu muprevious interview yedu tiri tese naiye Traore kuti Traore is not connected to anyone. Haatozikanwa, haatombozikanwe ende unozwa kuti vanhu vari ngosapota zvo general havasina dhiri zvamanje manje. Ndakakuudzai kudhara but hamuteerere. Havana support, vane support kuvanhu but mastructures eZANU-PF chaiyo chaiyo hamuna kana anovada. Vakanzi maelections nhasi vadzingwe here kana kuti vagare vanodzingwa, vanovhoterwa kunzi ngaaende ari kuparadzanisa musangano.
Saka ma-t-shirt aya haana basa iyoyo. Unokwanisa kutongopfeka t-shirt yako yakanzi I love Tsvangirai, I love Chamisa kana kuti Chamisa for 2028 hauna kana basa zvinobvumirwa as long usiri kutukani usiri kuundermine authority chete nekutuka mukuru. Nyaya hombe yakataura yemadrugs iyoyo neyekuti maihopa mushinguro aroshandisa gotsi kumusangano akapinda munhu personal. Plus pane mamwe manhingi akataura achiti Nhingi akaroorana nemwana waNhingi, Nhingi akaroorana neNhingi, akanyatsochi-explain if you still remember taita Nhingi naye pana ameno kana takaita newe Nhingi yacho, but what I remember taito murecord pana kuti tichitoita that interview naye aka-explaina vese kuti Nhingi akaroorana Nhingi, Nhingi akaroorana Nhingi, saka kana muchida kuenda nekuna Nhingi kuziva kuti ane ukama hwakadai so naNhingi. Inenge information imwe inenge yakawanda iyoyo, saka vanhu vanozoshamisika kuti saka iwe waiziva sei, waudzwa nani information iyoyo. Kumanaka Rega hanzi vanhu vari kubatwa singaiti, rekatimbobata mukoma Jeff Judah tinzwe kuti havasi kukwatawo here. Mukoma Jeff Judah ndove kuzombonzi naTraore hanzi toda kubaya Jackson, hanzi toda kubaya Jackson otodirwa otakudururwa rese. Pane umwe munhu angachitaura naye Maxen achitaura kuti baba vakangokubata vakomana vanombokurova zvisingaite, vakurova vambva vakubaya Jackson ukazosiyiwa zvako tesisina munguva yakareba newe. Yes, comrade Jeff Judah. Kwakadi kulented DJ Holy. Zviri kufamba. Yes. Muri sei apo kuri kufamba here Elderman? Kumana zvinogofamba seko tiri kunyika dzewa. Vakoma takaona makanyarara 2 days dzapfuura idzi tikati pamwe masungwa awo handika comrade Traore vasungwa here. Ndambopinda mugomo kunokumbirira nyika. Aiwa, muri kubata basa. Aiwa, mawekisenyu tikumaona kuti muri kurova. Kana pakaita paFacebook munotondiona nditori kugomo ndichiedza kudhonzawo pandiri kutiraya nokuda kuti ndakaona kuti game racho riri kunetsa because ZANU-PF iri kutoita maprofit ekuhaya chaiko nevanoita mashipiti zvese, saka ndakaona nyaya dzacho dzaakunetsa idzi. Kuri sei? Kungodaro tati titombobata mukoma Jeff Judah toti zvatakupera tese kusungwa. Tati vana vapera shuwa mukomana waiwe kuda kubaya Jackson ndiye ambotorwa izvezvi so. Upi? Traore ka Malcolm Masarira Traore. Patika Traore airamba kuti pasine ZANU-PF, saka chichiri chanetsa manje. Andi akati timu rake rire ZANU-PF anoida. Ndakati aiwa Traore no nyatsocherechedza kuti iwo pachavo kutimu renyu rauri kuti nderako rekuZANU-PF pachenyu munovengana, pachenyu ma-ice cream akauya you don't trust one another, pachenyu mvura yekunwa cheche mwanende ane kagubhu kaka achiti usanonwa, saka manje asi mune muchidedzera kuti pamberi nokubatana, but iye akati anoida, so I don't know zvakaitika rini. Nezuro Manheru akatorerwa kupi? kuIslands kuHarare. Saka Traore manje kana akatorwa nevamwe vake iye ari wemusangano weZANU-PF kwokuzoti uyo asiri weZANU-PF. Ndiani madzibaba eshanduko? Hatikuri anybody asiri weZANU-PF. Madzibaba eshanduko wakamutora hanzi wakamurova zvisingaita asi kugona kana kufamba vakomana kasvinhu zvacho hautsinye wega. Alright, madzibaba eshanduko vakatorwa, Traore akatorwa on the same issue handidika, but Traore haana kurohwa. So far hatisati ane maripots kuti akamira sei, kuti akarohwa here kana kuti zvakamira sei, but hanzi vanokushanda handidika. Saka apa vakarova madzibaba veshanduka handidika. Ndo zvinoratidza a barbaric political party kuti havadi mumwe munhu anovataura chimwe chinhu kuti vakaipa vanoda kurumbidzwa vachinzi varume ava vakanaka chaizvo, ivo vachiziva havo kuti havana. So I'm so worried about madzibaba veshanduko kuti situation yavo mamiriro ayakaita. Handisati ndakanzwa kuti
pavakaenda kukote vakapiwa here mukana wekuti vambotaura nevanhu. Pane aripo here kana information yamunogona kunge makanzwa mashoko avo? hatisati havasi kubatika. Then initiative yavaimhanya nayo yanga ine mutungamiriri Mr. Blessed Geza. Ndio akadedzera, ndiye akataura kuti musi wa17 October akati Zimbabwe yese huyai. Ndakati hapasi clear apa, unless Geza, if he really believes in the revolution, he must be willing to lead from the front, just like vesa vatinoona vafana vadika vana Bob Wine weku-Uganda, they lead from the front, vana Julius Malema South Africa vachitorowana mapama nevarungu, they lead from the front. Iye semutungamiriri anga akapfeka kamaflash, kana wapfeka kamaflash handizvinoreva kuti wazvipira wagamba rehondo. You don't go into hiding. Dai anatongogara nana Leopard akawirana naHebe Chitepo vakanga vari vanhu vaivanda, handifunge kuti vangadai vakafa. I think tingadai tinavo nhasi. Yes. So I'm not blaming Dara Blessed Geza. He knows best, but I think this thing was not well planned in the sense yekuti hakuna kumbeswa maflares anokoka vanhu, maposters hatina kumaona. Maybe akaitwa but hatina kumbomaona. Maflyers hanzi anga aripo kando akatiza kamadzibaba eshanduko naSaruwaka kwamachipisa kwachidistributa vakatiza mapurisa. Ndo mhosva imwe yavaitsvagirwa futi iyoyo yakazonzi naSaruwaka, ini ndakafonerwa ndikanzi bva ipapo madzibaba eshanduko vakazosara vachisungwa. No, stop there. Saruwaka, he was in the company of madzibaba eshanduko. Takavaona vari motokari. Yes. Then how is it that iye anoreceive an anonymous call kuti iwewe rova pasi uyu ngaasari? Is that not a betrayal of the worst kind? Yeah, zvinoona kudaro. We are working together, we are eating together, we are drinking together. You guard my back, I guide your back. Yes. Andidika, chinokuwira ndo chinondiwira, chinondiwira ndo chinokuwira. There were two mavideos aripo vari motokari. I think munavo mavideos iwari. Yes. Iye receive call kuti ibva kwaIfield kwauri pauri pakaipa. Achireceive kubva kunani, unless kana singa receive from somebody ari within the workforce of ZANU-PF. Then akadi kutanga kuti achireceive that call akafonera kuti madzibaba eshanduko ibva ipapo, because in another sense mutauro kuti vanga vari vese. Yeah, vanga vari vese. Then akureceive call, akusiya mumwe pasite yakurova pasi. Then let's leave it coolant. I want to give you an example. Na DJ Wall and the millions of Zimbabweans listening. Kuchimoyo, musi wakabhombwa kuchimoyo. Just if I shall have to look again in the records. Time yakauya ndege, fleet number ndege yakabhomba pachimoyo inozikanwa. Andidika, pane team revakomana varipo veZANU-PF nana Opa Mchinguru vakaudzwa kuti ibva ipapo nenguva dzakati pari kurohwa. Ivavo vakatiza vakaenda, vamwe vese vakagocherwa ipapo. The same thing happened uko kunyadzonyo uko. 30 minutes before air strike, the same team yakapukunyuka. Then kutembwe 30 minutes or 40 minutes before air strike, vanhu vasati vagochwa Sembera, the same team yakapukunyuka. Now here we have got Saruwaka. Saruwaka akapukunyuka say. That is the question. He was not supposed to pukunyuka. In fact, aitofanirwa kunge ari akatorohwa maningi kudarika madzibaba eshanduka if it was true that he was with the guy. Kana kuto because Saruwaka anditi airamba kuti pasine ZANU-PF. So akamufonera ane rudo rwekuti iye aponeswe pakufa kwemumwe munhu. This whole fucking thing is ZANU-PF project. It makes me cross. I had a question
madzibaba oshanduko ana Saruwaka kuti zviri kufamba sei. Ini ndakaverenga bhaibheri, ndinokundwa hangu kunamata. Book of Amos inotaura kuti how can the two walk together unless they agree? How can the two walk together unless they agree? Panofanirwa kunge pane similar interest, but then apa hapana interest. Saruwaka asati abatwa akaescotwa kubva kuHarare kunosvika paBedbridge yamubuka kuenda kuSouth Africa nevakomana, according to him nematauriro ake. Vakomana vekupi? Menoti akangoti ndakafonerwa nevakomana, recording yacho iripo paplatform, vakandiperekedza kunosvika ndasvika. Ndokubira muengage Saruwaka pa. I want to hear from him. Please. Okay, let me see if I can add you. Please. Colin, can you add him? And this is number dzake ndakachinja phone and someone. Are you able to add him? Okay, let me add him. Please. Thank you. So, I'm talking from my records. Jiripo, the recording is there on this platform. Yes. I think kuna Colin futi iriko futi. Achitsanangura kuti akabva sei, tafadzwa chidawa imutsvaga sei, zvanga zvakamira sei. Okay, that is good. Takamirira kuti auye. Amba akwira. Thank you so much. Thank you so much. Comrade Saruwaka muri sei? Ndiri sei ndiri kuona content DJ Holly mumwe ndiyani? The Comrade Jeff Judah. Comrade Jeff Judah makadi. Ndiri right muningina wakafamba sei? Ndakafamba po. Wakanga una madzibaba veshanduko takakuona pavideo muri background. That was a good thing. Chakaita kuti mumwe wako atorwe. Can you give us a small information kuti zvinhu zvakaitika kune mumwe wako? Okay, maybe just a brief. Ndingakupa a brief seshamwari dzake, but though Yes. leadership yaane information yese. Okay. Nyaya yakaitika ndeyekuti inini namadzibaba eshanduko taitsvagwa neCIO. Okay. Then that's why wanga vasina anything chawaibudisa through police, waiita zvekuti vhima. Okay, makatanga kuziva sei kuti muri kutsvagwa neCIO? Information inotenderera, nditi tiri murevolution tine ma-securities. Okay, go ahead. Right. Taziva kuti tiri kutsvagwa. Waziva iwewe manje kuti uri kutsvagwa pamwe chete namadzibaba eshanduko. Now mese you are aware kuti muri kutsvagwa naika? Yes. So what was happening, inini namadzibaba eshanduko tanga tisiri vanhu vaifamba wese. Like kuti tiri kushanda tese, taingoti maybe tikasangana tongoita maybe recording yekupromota demo. Okay, thank you. Madzibaba eshanduko aifamba nani? Madzibaba eshanduko aifambawo nehama dzake dzekuopposition ikoko. Nemota yani? Handizozivi kuti ndedzani, ivo ndo vanozivana. Inini I'm new to them ka, but Pamaimbosangana, who was driving the car? Mota pataisangana, mota yavanga vainayo yanga iri waiti hanzi ndeyeshamwari yavo yekwavanogara, and I didn't bother to ask kuti vanogaripi. Pawakaiona, what kind of a car was it? Dzadziri mota diki idzi, zvimahonda, zvimahybrid. I think it was a Honda Jazz, Honda Fit hybrid, okay? Vaifamba vari vangani? Vaiwanzofamba vari vangani? Neshamwari dzavo. Pawakasangana nawo? I think vanga vari 3 or 4. How often would you meet him? After 3 hours, 4 hours, 6 hours, or one day? No, maybe. I think Madzibaba we just met twice. Through and through.
yeah. First meeting and second meeting space of time yange yakakura zvakadii? Per second meeting, I think it was more than 18 hours. Kureva kuti wakamuona the first day ndobva wazomuona the following day. Yes, and that was The it. following day madzibaba wakabatwa at what time kufunga kwako? Kubatwa kwamadzibaba wakazobatwa days after, not kuti madays edemo. Okay. Panguva Because yavakazobatwa main days after, pane pamakazombokwanisa here kusangana? no, even after the demo hapana patakasangana. Because what madzibaba wechanduko was participating this revolution, wakazvimirira wega, kwete kuti ndaishandidzana nawo. Taitongosanganawo paprogram. Okay, saka paprogram uri kuonesa kuti muridzi weprogram chaiye akanga ari Mr. Geza vakadedzera 17 October March. Yes. Ma-update avo kubva from the leader who was commanding 17 October, Mr. Geza. Ivo vakati chakatarisa kuti vauye paground chii, vairwara here, vakanga vasipo here, kana kuti it was security reasons? What you know, ndezvekuti tese like zviri kungoita tese Zimbabwe tine mademo akadedzerwa naCommander Geza akati wandei atisina kuwaona paground. But with the understanding yekuti this is the people's agenda kayaari kupusha, isisu tinongoti command ikadedzera, isisu we follow zvadaidzerwa necommand, ndiyo kasignal. Kaka command inenge iri paground, if you go into the battlefield, the captain will anotungamirira. Kana hondo yekuUkraine muri kumboona vapresident ikoko ari kutungamira here? Yes, I want to correct you. Unoziva here kuti mufana uyo paUkraine anoenda kubattlefield achitodya chingwa nevamwe masoja. Do you know that? For your information. That's a propaganda dzanenge achitengesa. Listen careful. Hatisi kutaura zvepropaganda. We're talking zvinhu zvine evidence pana. Okay. But it's a different scenario from us. Well, maybe you are well informed panyaya Ukraine. Inina handinyanyi kuifollow. Mr. Geza, vane vamwe here vavakatumira paground vekuti iwe unogona kutaura kuti paground tikange tina patimu yako mamuri vangani weSarwa? Inina I went to the demonstration as an individual. Handina kuenda neteam. Pawakaenda paground iwewe uchisvika paground, waishandisa motikari iri GP or Zimbabwean registered ka? Ini ndaishandisa InDrive. Waishandisa InDrive? Wakanga waitora those guys of the InDrive, how much do you relate to them and how much were they charging you? InDrive inongo, I think it was almost average $8 to $10 kubva kwandaibva ndichienda uko kudemo. Were you using that car for how many hours? No, I just InDrive unongokwira wonosiyiwa panzvimbo yotoenda nebasa. Kana wakuda kubvawo no request imwe. Unokwanisa here kutumira vanhu maZimbabwean ma-screenshot uchirequesta motikari to show that you're talking the truth? Ndichirequesta motikari? Yeah. To save what purpose? Date and the time. To save what purpose? Kuti tuone kuti you are not a sellout, you are a real brother. No, issue yekuti sell out or not sell out, that thing is already under the carpet because investigations and correct information is already one. Kana musina imimi, it means maybe you are disconnected from. Pawakabva kuZimbabwe uchiuya kuno kuSouth Africa back into diaspora, knowing zvakange zvaitika uchitibatsira neinformation kuti tino urombo madzibaba eshanduko akazosungwa akauya. Who escorted you down the road? The issue yekubva kuZimbabwe or ndiri kuZimbabwe, that's my secret ka. What I share with you by word of mouth is not what is on real, because inini ndiri munhu ari pa-security threat. So I can never confirm anything to do with that. Kana ndikakuudzai kuti ndiri kuZambia izvezvi, it's me who decide to say that.
Okay, thank you. I think the reason why mukoma Jeff Judah vari kudaro, there's a recording yatakaita muchiti makafonerwa navakomana vakakuexportai kusvika mabuda. I think ndozvavanga vachida kubvunzira izvozvo vakainzwa paplatform painterview yatakaita previously. Right, handisati ndapa a formal presentation. So that one Mukoma Sarwaka. recording ndaitaura Mukoma neshamwari Sarwaka. yangu, it was not something chataiisa kupublic. You should Okay. munomirira kusvika ndapa a formal presentation, and for now handisati ready to do that. Oh, but iwe maonero ako chaunogona kufungidzira kuti chakatarisa kuti dhemu ifambe zvakanaka chii? I don't think kuti demo haina kufamba zvakanaka, because impact yedemo ndo yamuri kuona kuti zvigananda zviri kudzingirira vanhu sei. Chakakosha pademo is the impact. Handiti vamwe vaiti everything is normal, iwo wakati tiripo paground zvinhu zvakamira mukuti and so on. Chakaramba i-action, but the omission yakabudirira. Action yafanira kunge ichiitika inogona kunge vanhu vasina kunge vakakasira kunzwa ingave ipi yaungati The plan was peaceful marches. Ndo zvataifanirwa kuita, but the area was barricaded and the security which was in place was heavy. Saka vanhu vakatadza kuita gather for the march. Okay, thank you. Yeah. Saka madzibaba veshanduko pavakatiza ne-high speed chase nemotokari nemapurisa, wakanga uripo here kuti wakangonzwa? What I know is those cases, they are fabricated. Because even wakanyora wacho, the police, they cannot present an evidence yekuti madzibaba eshanduko nitakatiza at high speed chase, number 1. Number 2, they don't have evidence to prove kuti inini I was involved pakudistribute any flyer. Kuvarudi kuratidza maflyer acho kana kuri kunzi vaimaona achidonhedzwa kwatakatiza kwacho. Saka, do you now believe, Sarwaka, do you now believe kuti nikrini zvese zvaitwa nemabumbwa nemabwidi? Mabumbwa nemabwidi ndochii? Ukanditsanangurira Madam Malawi is born in Zimbabwe, running the government of our country. Nyaya iri kunedza this revolution kana kuti the people's agenda tiri kushanda nayo. Panoitika state capture, you never know kuti who is involved. That is the first thing you must know who is who, because you cannot work with somebody whom you do not know. You can never know who is who. You can know because their names prove it. Okambonzwa muni mtemani sene mwekuti Hendrik is African. That's another topic though. Tuone sana Sarwaka, tuone sana. That's another topic, and this I don't need to buy on it. Mukoma Jeff, chamafanira kuziva ndechekuti patinenge tichitaura isisu tungamira vanhu vese vari muZimbabwe, whether mabwidi kana kuti machi, anyone anenge apinda muZimbabwe tinoti munhu iyeye ngaagare zvakasununguka achiwana. Sarwaka, do not think I'm trying to hate mabwidi nemabumbwa kuti ndinovavenga, ndiri kuvaona anabhanda nanani, but to prove to you, I'm going to give you one day ndichaita nana Kulent newe uripo ndichitaura nemunhu wokumala who is a friend of mine and what he receives from me, kwete kudhara, even recently achikuudze kuti when did he start to know me as far as 2017, how we've been together, how we share things, but he's a Malawian. Ibwidi remabwidi chairo chairo, branda remabranda, uchitonzwa nevoice racho. Do you hear me? Yeah, he counts on me when he has got a problem. Even in the problem, I can consult him. Chama zvakamira mukuti mukuti. You hear what I'm saying? But when I got background, branda. Ndikupa example. So wakanzwa kutaura kuti mabwidi mabranda emabumbwa. Kuti bumbwa hakusi kutuka inzvimbo yedunhu ravo. That's why you hear even the president HH achitaura kuti I found my brother
pana wemahelikopta mwana wekumusha kwedu wokubabumbwa mubumbwa Okay, kuti muBlantyre akusi kutuka. It's a town called Blantyre. Inini wakanditi muHarare hausi kundituka. all right. Wakanditi muNyasa hausi kundituka. Nyasa zvinoreva kuti nzvimbo yemvura. All right. Do you hear me? Yeah. Ndakati bwidi handisi kutuka ndana bwana tinenge tichiti boss. All right. Do you hear me? Yeah. Ndakati bwidi iro kumusha kwakuti bwidi zvinoreva kuti bossika. Okay. Ndi bossika wokumusha kwake. Zvino bwidi ndi bosi wokuMalawi kwete wokuZimbabwe. All right. Saka inini manje muri kutora wrong mentality. Hainayo kuti background iyo tinenge tisinayo. Ndo zvinokosha kuti uzive kuti who is with you, who is your neighbor, who is your brother, who is your sister, who is your father. Otherwise, even in family, munoziva kuti in a family you can be born 3 brothers, 3 sisters. Peta kuti maybe iwe uri wega una baba wako, mai vako vanenge vakatamba yana baba wake, uyu ndisoko, uyu ndinzou, uyu ndinyati, uyu ndimhofu, and so on. Yeah. But you are still one family and it. Aiwa ndizvozvo. But it will come a certain time yekuti vaera nzou endai kuvaera shava endau. We do not count kuti makayamwa zambo rimwe chete makabuda muchibereko chimwe chete. The difference inenge iri yekuti vana baba vakatundira muchibereko chaamai vakasiyana. Sorry nekunyadzisira because tinogona kunge tine vanyarikani. No, but zviri kubva zvanzwisisika zviri clear. Yes, you still need one another. Muchiziva kuti no, uyu ndinzou, uyu ndisamaita idhuve, uyu ndimhofu, mai vedu vamwe chete, taidya mundiro imwe chete, takayamwa zamu rimwe chete, takadzidziswa namai vamwe chete, but we are still different. Kune zvimwe zvinhu zviri another zvine zvinge zvapa nemamwe malevel ekuti tinenge takuti inini nasamaita mumwe wangu usamaita, uyu mhofu obva kuti inini nemumwe wangu mhofu, but is still being united. Musingati aiwa zvina basa izvi. Isusu tiri kuramba mhepo yekuti hama dzedu dzakauya munyika sevapotere vakava hama dzedu vamwe vakaberekerwa imo muZimbabwe, but they are not so Zimbabwean to the effect kuti they should be allowed to control the nation. That is why when they steal, anditi unoziva nikrimi iwewe nescandal yakaitika imomo dzakatorwa mumapurazi dzakaenda kuZambia nekuMalawi. Okay. You should know it. Iwana funga kuti mombe dzakaenda kupiwe. Uri kuti dzakadyiwa. Zvichida makaratidzwa matehwe acho emombeka. Dzaibiwa. Tine vanhu tine ma-evidence. I can send you marecord evanhu vaitinha vacho mombe nemabhiza nemazita nemaprize vese anatemba mlisi vachiendesa mombe kuZambia nekuMalawi. Joyce Mujuri chakazoita kuti adzingwe akanga aparticipata panhau yemabumbwa nemabwidi panhau yekutora mombe. Makesi ariko kuHigh Court, kumarecords ariko. Okay. Akuparticipata pane program dzemaBlantyre nemabumbwa. You must know it. You must know kuti ningi akaita scandal yakati unofanira kuziva kuti even Salim Mugabe wewe aituta motikari achinotengesa kumusha kwake kuGhana kune mabhazi ma-AVL. You can't just do politics reckless just because you want kuti zvinhu zvinake munyika usingazivi kuti who is who. But onaika mukoma Jeff Judah, isisu we are activists ka? You should be an activist with knowledge, not an activist of ignorance. Because you are not serving ignorant people. You want to serve smart and intelligent, well-learned people, people of experience with good exposure to the wrongs done by ZANU-PF in the name of serving the people, yet oppressing their subjects. Yeah, ndizvozvo. But izvozvi now at this stage, isisu tiri kudzidza pamwe nevamwe. Asi tichiteerera command, because command is well informed handiti. Zvino kana kudzidza iwe haufanirwi kudzidziswa nedofo. Kana wati iwe unoda kudzidza unofanira kuenda kune vanhu vane information. Auende kune dofo then you expect to do well in school. Aiwa, tiri kuti whatever kuri kubva neinformation ndo kwatiri kudzidza information from.
hatina watiri kuti tine madofu atiri kudzidza maari. So the point, Sarwaka, is not that we need to persecute vanhu vechibumbwa nemabwidi. That is not the point. The point is that we persecute political criminals who have criminalized the nation. Yeah, exactly. Do you hear me? Izvozvo. Saka iwo kana, if you want to be a public person, a public leader, there's nothing more private about you. Mwana wakakubvunza kuti mini brief yakapfeka ndiye brown here kana kuti black, you tell them the truth. Inini ndiri munhu ari kuteera revolution like anyone else. Yani revolution yani kuteera revolution yani. Tiri tiri mugeza revolution. Thank you. Do you know about Geza? Wakambeto here research about Geza. About what? Him kuti munhu akaita seakabva kupi unhu hwake wakambeto here background check. He is a veteran ka. Akaenda kuhondo. Besides that, tine ma-factors andinoteera anoita kuti muteere ndo andiri kumenshena. Dati kazhinji kana tiri parevolution hatitsvage elo, tinotsvaga common cause. Urutsvaga common ground. Yeah, common cause ndeyekuti tese tiri kufighta the enemies of the people. Akamboti here pasi neZANU-PF murume uyu wauri kuti enemies of the people, because the enemy of the people is ZANU-PF. Iwe haugoni kuti pasina munhu angagosingati pasi neZANU-PF. No, inini I can say pasi neZANU-PF because I'm an activist. I'm not affiliated to ZANU-PF as a political party. Thank you so much. Wakutaura in a revolutionary way. Nyika haisi kunzwa zvakanaka, nyatsoti pasi nayo ZANU-PF. Aiwazve, pasi nayo ZANU-PF. Ndiko saka tiri pano. Thank you. Ndo zvataida nguva yese. But as on Commander Geza now, as on Commander Geza is different because he is a ZANU-PF member. Anditi murukona. Geza is a ZANU-PF member. Saka haagoni kuti pasi neZANU-PF. He is against vanhu vari kuita zvisirizo muZANU-PF macho nekuopposition. Wana doing nana Chabangu. Yeah, I don't know kuti chichaitika pane ngirigini ya mukoma Jeff Judah. 0.5 uriko ero, 0.5 are you there? Andiripo baba ndachimboteerera makomberedza chikweshana. Pari kupisa baba, zvinopera mushe rapo. No, vari kutsanangura topic yavo yavanonzwisisa. That's why ndiri kuwanza kuteerera. It's good, yeah, it's good, yeah. New topic dai yanga iriyo yedu ine chekuita nerevolution, zvimwe ndingadai ndichiitawo more the talking. Aiwa ndo zvinodiwa madiscussion akadai so akakosha kuti tivhura nhanzi simbi simbi dzinokweshana aichokwadi zvinhu zviri bo kuti zvirambe zvakangone. But I'm glad vadzoka zvekare. I think network yavanga yaactor munogona kukontinua zvenyu mukoma Jeff Judah. Okay, ndandichitaura kuti why inini ndichiti pasi neZANU-PF Commander Geza vasingakwanisi kuti pasi neZANU-PF. Ndandichiti Commander Geza is a ZANU-PF member. Ari member yeCentral Committee. Okay. Akazodzingwa muCentral Committee nezvigananda. Kudzingwa hakusi kurenounce membership. So these two things, yeah. Akudzingwa chigaro membership zvakasiyana. So Commander Geza remains a ZANU-PF cadre. Asi chiri kutibatanidza ndechekuti we have a common cause iri kuaffecta munhu ari kuZANU-PF neari kuopposition neasiri mupolitical party. Waita basa uri kutaura izvi ndiri kuti zvinototungamirirwa here nemunhu
wepolitical party inoba, inouraya vanhu, inoabducta, inoita zvinhu zvese zvakapa, iye akaisa kadhi racho muhomwe reZANU-PF. Kana tichimutevera anenge achiti iye ari kuenda nesu kupi. Right, pane mukoma Jeff Judah, pane zvinhu zvatinofanira kuandastenda. Leader necommander zvinhu tu zvakasiyana. Pakuti kudii? Leader mutungamiriri anogona kusarudzwa nevanhu, handiti otonzi uyu ndiye ngaatitungamirire. Commander munhu anoenda pamberi based on qualities, kwete kuti anosarudzwa nevanhu. Saka Geza chii? Geza is a commander, ari kuenderana nesituation yatiinayo. Yedu isisu tiri kumutera, tiri kutera signal yaari kukomanda. Commander ane makadhi eZANU-PF muhomwe. Izvo zvinopinda kuleadership izvo, takutarisa maqualities. Isisi kukomanda ndeyekuti how can we be safe in the battlefield? Alright, waita basa wapataura zvakanaka ipapo. Saka Mudhara Geza aiti takakwanisa kubvisa Mnangagwa panopindana. Ani? Mudhara Geza. Revolution haisi yekupinza munhu. I'm sure even iye Mudhara Geza hapana pakataura kuti toda kupinza dingi. He only appeals to my colleagues anoziva kuti they are of influence to this revolution. Sarwaka, after the failed match, Geza akauya online achiadresa vanhu achiti mamunzwa here Chiwenga akuma ndo watoda kuti apinde. You want to oppose mashoko akataura. You want to sanitize. But not as a commander, what you need to know ndezvekuti kana tiri battlefield we listen to the command. But zvinotaurwa nemunhu isiri time of command, handiti. Zvaanotaura asiri time of command, whether ataura ari kumba kwake kana ari kupi, izvo we don't consider that. Okay. Saka iye Mudhara Geza kana achiadresa Chiwenga kana tiri patime yebet, tiri mubetro, he addresses Chiwenga as general. Saka are you sure kuti Chiwenga anogona kunga ane communication na Gudoguru? Chiwenga ndiye Gudoguru. I mean this bastard here, this trackless bastard, this Geza. Isisu tinonzwa Geza achiadresa Chiwenga in public, but hapana confirmation of communication. Anenge achitoapila kuti ndimi makati unzira problem yakanganisa nyika iyi, tibatsireiwo kubvisa iende. Akati toda kuisa Chiwenga. Unless if you want to change the subject, you are welcome. Subject ya change. Isisu edu kana akati ada kuisa Chiwenga, maybe it was another topic, isiri part of this revolution yatukufamba nayo. Because revolution yakasiyana papi ne iyo imwe yenikrini yana yechungungunde yana nyoka yemabhunu. Is it the same or it's a little bit different? Are they two different? No, we are in the same revolution, even Nana comrade nyoka yemabhunu. But the point remains, revolution haisi yekuisa munhu, ndeye kubvisa munhu. Mu revolution we don't talk of who is the next leader. We talk of getting rid of the problem. Akawandisa not 1, not 10, not 20, not 30. Nyoka yemabhunu achitaura nawe yekuti toda kuti Chiwenga apinde. Andizvo zvauti inini mukandibvunzawo ndinogona kunga ndine candidate yandinenge ndichida kuti ipinde, even ndinoda kuti kana Chiwenga wacho apinde, kana ndinoda kuti Chamisa wacho apinde. It's my opinion. It has nothing to do with the people's agenda. Alright, iwewe given a chance yekuadresa nyika wakanzi mukoma Sarwaka, kana Mnangagwa abva, munoda kuti nyika ipinde, munoda kuti papindane, unoti kudii? Ndoda kupinda inini because I am a Zimbabwean. I think I can do better than him. Yeah. Kana pasina aripo. Okay, thank you. Saka pana Chiwenga na Geza are better. Which of the two are better pakuona kwako? Chinoitika ndechekuti
political leadership haiswi munhu ari better kupanana mukana. It's about giving each other a chance because we have a lot of good people vanokwanisa kutungamira nyika. So it's a matter of giving each other a chance. One is the commander, one is the VP. Whom would you rather choose kuti tipe mukana wauri kutaura? We are in a revolution. We are in at the center of the battle. We don't know kuti vatichasvika naye kuZimbabwe itsva ndiani. That's why tisingataure nenyaya dzekuti ndiani achapinda, vamwe vachafira muhondo. But ikana Geza vari kutaura kanana nyoka yemabhunu vakataura vakati their vote is for Chiwenga. Isu takaramba katikataiwa ka you cannot override. Because a vote is a secret ka. Saka imima, are you pushing this revolution to take us into transitional government kana kuti into another ZANU-PF? What is the point of transitional government iriyo inoita kuti Zimbabwe yambuke ndiyo yatinosapota. Asi our focus point is to remove vari kutadza basa vasikuda kutsvaga pekuti tione kuti tobatanidza nyika sei tite chinhu chimwe chete. Are you saying this revolution tofana kuipusha iyi nyika ende ku transitional government kana kuti toita zvekutaurwa naGeza nanyoka yemabhunu kuti Chiwenga? If you sort it I out, don't think they clearly said that, but inini kana muri kundibvunza as an individual, I am for a government which exclude no one. And in that context, it must be a transitional government. Exclude vanhu veZANU-PF, these are failed brutes. They are treacherous bastard thieves, corrupt people, murderers, rapists. Inofanirwa kuti exclude, not to include everybody. Inofanirwa kuva namatsotsi aino exclude. Okay, wana doing wauraya Harare City Council vari kubva kuopposition. They must be excluded, chased away. But apa mamataura about kuti iri fana kuexclude along party lines ka. Ndosaka ndazoisawo akabva kuopposition, wekuopposition vacho. Kuti kunewo futi vari wrong ipapo, ndosaka muri kuona kuti revolution iyi yabatanidza munhu wese because vari kuopposition vari kunziwo dzingirirai vanhu venyu, vari kuruling dzingirirai vanhu venyu, because we now know kuti who are the enemies of the people. Saka who are the enemies of the people? List riri kugara richingoproducwa each and every day. Opposition yakaunzawo list yavo yana Chabangu, list yavo yana Mafume. Kutaura vanhu vamwe chete kava because kutaura maZANU-PF project that still ZANU-PF. Andizve. Tiri kuti isisu tiri kutarisa pane the root of the problem. The root of the problem is ZANU-PF. Are we together or we are not together? The root of the problem is ZANU-PF. The root of the problem is the criminality. Saka vanhu vanoendere kuma-election manje. Election is there 2028. Kana takuenda ku-election 2028, we have a language. We have a language for an election. Are you saying ZANU-PF is not guilty? No. Mimi muri kutipinza in an election mode. Are you saying? Listen. Revolution, we don't talk of political parties because we not divide one. Sarwako. I want you to confirm yes or no. That should be a topic, a standalone topic yakazvimira yega. Kwete kuti ndikukomenda on a revolution, then you bring names of political parties. Azvifambirani ne revolution. Why not? Revolution haine mapato, haine matribes. Haine kuti negenda. Revolution ndeyekuti we need to get rid of the enemies of the people, whether they are from ZANU-PF or from opposition. The enemies of the people. Vari kufunga kuti opposition, hakuna opposition. Ma-project eZANU-PF nayo ZANU-PF tati, are you in agreement with me and the millions of the people that the cause of all this shit is because of enemy number one is ZANU-PF? Chinonzi ZANU-PF antivana. On another platform, I could comment on that. Isisu panapa kana chiti ziso pamuroi. We just need to know who is the enemy of the people.
when we're talking about ZANU-PF, we are talking of people who make up ZANU-PF, because without people, there is no ZANU-PF. Is that correct? ZANU-PF is a political party. It can be removed through an election. Not We the have that party chance yauri 2028. They are the people. Vanhu vezanu, vanhu vacho vezanu ndo vatiri kuti they are guilty. Saka kana ndakamuona Yes, we ndichiona have names. ZANU-PF. They're the enemies of the people. The one who are kuzanu. We have Kati names. The one who are sitting ivo muzanu. ZANU-PF ndio ma-enemies of the people. Are we in agreement? Trukuti isisu. The enemies of the people. Tikada kudila nevari kuzanu chete tinosirira vamwe. Wambobvuma kuti pasine ZANU-PF pai tikafunga kuti kufamba zvakanaka ikono zvautano. That one tanga tichi So- introduce ana kuti if No, it now is we about man. political parties. Sarwaka, you sold out Madzibabwe Shandu. Even what you need to say, if you say You are Sarwaka, a you've sold snake. You are a Indwa. bloody snake. is You why Jeff sold Judah. out Terera. a brother. You sold Chinonzi out a hurukuro. brother. Chinonzi hurukuro kupanana mukana. Is Iwo Washama. shaura. I'm not Nditerera. here. I'm not Indwa, here online terera, to man. make my jokes. Uh-uh. Really? I don't use Ndinzwa my I am time in to charge talk kapanapa shit. because You ndine sold information out a wahuna. brother. You Ndinzwa. sold out a brother. Ndati. No, I'm in charge here. here. I'm in charge because I have information wahuna. Saka chita tite hurukuro. Information Kupana yekutengesa mumikana. Information Indwa. yekutengesa munhu. Ndati. Chitipa mukana. Ndo hurukuro. Mukana Kupopota. wekutengesa. Inzwa. Kupopota. Hakuna zvakunokubatsira. Your father, I told you. Inzwaze. I told you. Kupopota before. doesn't help you with fucking anything. ZANU-PF. I told you. Aiwa, Kutengesa vamwe vako ere. inzwa isisu panapa handidropeka just because uri kutaura zviri loud. Teerera. Iwe mfana. Are you Inzwa. telling me that Kwete Madzibabwe kuti mfana Shandu, you sold him out. ndakutipfeka You my bloody uniform bastard. now You of the shameless revolution bastard. You and sold put you out in your place brother. now. I'm You now sold out wearing your my brother. revolutionary uniform to Shit. put you in your place. So chiteerera. Ko ari kudropa kupi bring him here.